Dokaiti mbwe mabuja tino kutambirai kunhaudzo manhoko dzanyasi musomu vhuro zuva rochinomwe mwedzi uno wakukadzi. Tiri kutanda tichirangaridzana pokare nyaya yekunyoresa kuvhota iri kuitika mazuva ano kuti kwedu uno mabuja vanenge vari paprimary yopamusau zuva ramangwana, paprimary yopakanyoka nopaprimary yopanyapfunde. Idi taibawo muende kuonyoresa kuvhota zviitinakire mana ramangwana ri. Tiri pano dzokuvhotadzo kuno rimwe gweta rekuHarare rinonzi Freddy Michael Masarirevhu riri kuita zvinogara zvakadando. Ipapa ari kubatsira vanhu vanenge vachida maafidhavhiti yokuti vanyorese kuvhota. Aiwa ari kuvagonesa kuvaiti vaitike izvi nokuchimbidza chaiko. Ari kutotekaira egani kuenda kwavanenge vari, akuchibva kuchitumbiza achienda kuHarare, abvongodza nzvimbo zhinji zhinji zvokutoti zviri kuramba zvichifadza. Tiri kumushuvira kuti homwe yache ireke kugopwa kuita kuti vazhinji vagobatsirike nokuda kwezvaari kuita zvi. Vanoda kumubata paTwitter vanomubata @freddymm93. Aiwa tinozvitenda. Nyasi wabereki wahwadziwa aidi nokuti wabvana nomagwicho kuchikoro. Kureketa kuno wana murayiridzi waita hawo zvawakareketa zviya kuti tinenge tiri koba nokuti tiri kuzvikona ba zvekuenda kofundisazvo. Aidi paita kunyangarirwa chaipo nokutoti vazhinji wabereki vangu waribe kuzviringira kuti ndo zvichaitika. Asi kureketa kwanyasi aiwa waita kuzvionera pamunhosofoja kuti idi wana murayiridzi waribe kana chibodzi chawarikugona kuita. Ipapa tamirira kuti tione kuti zvichapera sei nokutoti wakuru wehurumendewo wagotoreketa kutoti tichaita zvinoita kuti zvinhu zvichinje nokuti vanenge vari bekuenda kubasa wese kwai vanenge vari kutotiitisiwawo kuti zvivaipire. Ipapa apa henokuti vachazvikona chere nokuti wakuru wevarayiridzi wakuru wezvikorowo waribewo kuendawo kuzvikoro kwacho nokuti kwanga kundori naivo vari kufunzira kudzidzisa basi hwii vafudzisi vakatopedza kudzidzako. Aidi pariba kuziva kuti zvichaita kudini, ticharamba takaringa kuti zvinoperera kupi. Nyasi mumwe mubvana wozanupf Susan Mutami aita kupamba nomazuva apfuura yaari kuramba achindoti pamberi navachamisa pamberi navachamisa zvinova zvinhu zvakanaka. Asi vanhu vari kutadza kuona kuti vanogona kundoboirisiwa vakapoiriwa ipapa. Vazhinji vari kutofunga kuti atendeuka asi isu tiri kuona paribe kutendeuka ipapa nokutoti zvinhu zvaari kureketa ari kuti masoja ndo ari kuda kuti zvinhu zviite zviri nani munyika. Isu tiri kuziva hedu kuti masoja navamunangagwa aiva vanori bodzi wari pabodzi paribe musvinu kambwa kaamwahu. Ipapa ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei. Kana vakaedza kumudzivisa toziva kuti penhu ari kureketa zvisvinhu. Asi pane zvese zvaareketa paribe kana chibodzi chaagoreketa chinoombowo ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei. Asi vanhu aiva kurekai kusiya dondo muchienda kuenda kutemana nomuti mubodzi ipo paino sango rese riripo. Bangiro nyika nyasi ragoburitsa bepa rinochokuita nokutekaidziwa kwomari munyika. Izvi zvizhinji zvarareketa zvinosanganisira zvokuti mabhangi anoti AFC raimbova Agribank Nedbank Zimbabwe pabodzibo neNBS aribe kuburitsa mari yaanofanira kunge achiburitsa inoita mari yokuAmerica mamiriyoni makumi matatu yokuti inge yakachengeteka kubhangi rimi. Ipapa paribe agoziva kuti vachaita sei nazvo kana kuti vachadini ticharamba takaringa. Asi vanhu goitai kungwarira chaiko kwamunoisa mari dzenyu nokuti zvinogona kundonyangarirwa ipapa akapfikiwa mabhengi yaano kuti ari kushora mutemo zvaari kuitazvo. Pakarepo wagoreketaiwo kuti vanhu vanenge vachida kuita zvokutumirana mari nodzifoni mari yacho yakusvika pazviuru gumi zvomari yomunyika kana kuti mari yokuAmerica madhora makumi masere anonhanhatu kubva pazviuru zvishanu kana kuti mari yokuAmerica madhora makumi mana nonhatu. Ipapa watizvo nepasvondo nepasvondo munhu aakubvumiwa basi kutekaidza mari nofoni isingapfuure zviuru makumi manomwe zvomari yomunyika kana kuti madhora mazana matanhatu ano matatu. Ticharamba takaringa kuti zvichadini kwai vanobisa mari dzavo kubva muhomwe dzavo vachiendesa kumabhizimisi dzaakufanira kusvika basi pazviuru makumi mairi noshanu kana kuti madhora okuAmerica mazana mairi ano
kuminoshanu zoma dora kubva pamakumi mairi ozviuru zvomari yomunyika kana kuti madora zana no makumi manomwe anombiri pasondo kwai munhu akundokwanisa basi kutekaidza kubva komwe achachisa kubhizimisi zviuru zana basi zvomadora kwai ipapa zviuru zana zvi imari yokuamerica madora mazana masere ano makumi matanhatu kwai vanhu vari kubisa mari dzavo vari kujuruja mari kubva kumabhengiko vaakukwanisa basi kujuruja mari inoita zviuru zvishanu pasondo ribodzi idi muyembe wakadari wakaita kunyangariwa zviuru zvishanu madhora anosvika chete makumi mana nonhatu apawo yakabva pazviuru zviri pamadhora ekuamerica gumi nonomwe chete kwai vanori matonje pabodzibono vanori mafoja vaakukwanisa kuchengeta mari dzavo dziri mari yokuamerica dzinosvika zvikamu makumi manomwe noshanu kubva pane zvavanenge vaboya kwaivo mahotera aiva vaakukwanisa kuti vatore mari yavo yese hwii kubatirwa chero mari iri kumari yokuamericayo ipapa kwai mari iya yagonzi vanhu endai kotora yomadhora makumi mashanu pamunhu mubodzi pasondo rega regani kwai yaakundoisiwa basi kune vanhu vari pamujandirere hwarawa aidi zvakatoita kunyangariwa nokuti hwarawa dziyata kukwana nokumira mutsara nokuti vanga vagara kare vari kumisiwa mutsara kuti vagove nekuboya mari iko aiwa heno kuti zvichadini ipapa apo kare taakukurangaridzai kuti rwendo huno tiri kuramba tichitekaidza vanhu kuti muzive vanhu vari kukwikwidza musarudzo dziri kuitika mwedzi unouyayo ipapa nyasi tiri kuringa dunhu rokumberengwa mberengwa south kwai kuna tasara hungwe wozanup f nadavid shoko Citizens Coalition for Change ipapa munaziva kuti ndio vanhu vairi vanenge varipo pabeparo idi moita zvokuziva pokuvhotera tiringe dziri kuitika ipo pasi rese kusouth africa nyasi mutungamiri wenyika ikweyo agoti iye abuditsa zvakanyorwa nevanhu vaakati vaferefete kuti chii chakaitika mumwedzi wakakunguru wegore rapfuura ri pakaita paradziwa kwezvinhu zvakawanda vanhu vabva vatoreketa kuti iye nomakurukota ache ndo wane mhosva yekuti vakareka kuita zvinhu zvavaifanira kuti vaite kuti zvireke kuparadziwa zvinhu aidi kuita kurumiwa nokokuchera chaiko musangano wenyika dzoafrica wapera kuaddis ababa kwai south africa yanyepiwa kuti ipedze nhau yokudzingana novanhu vatema kwainoita kunoitika munyika maomo heno kuti vachazvikona chere kana kuti vachadini nokuti pakaita kunyangariwa chaiko tichiramba takaringa kuti zvinopera sei nyika yozambia ipapa yaita kudadisa yareketa iyo kuti yaakutanda kutora vanhu vanosvika zviuru gumi nomubodzi wari vana mukoti kuti nyika yavo iite vana mukoti vakakwana aidi wabi yedu zviri kuita kuvafambira zvavo kuita kutekairirwa chaiko isu kwedu aiwa kundoona chiutsi nochiutsi kutopoirirwa chaiko heno kuti zvichaita sei kwedu ticharamba takandoringawo kwai ghana yabisiwa panyika dzinoitiwa dzinokona kupiwa mari zvakanaka nomasangano anoringa kuti mukutekaidza mari sei pasi rese ainonzi marating agency pachirungu wabva watoita kupopota utoti vanhu waribe chisvinu chavanoringa vachiona panyaya dzinoitika muafrica heno mabi angu ticharamba tichiringawo kwazvinoperera kuno mumwe mubvana musouth africa akakwapura mari inoita zviuru mazana masere omari yomusouth africa mo pamari mamiriyoni gumi nomana aanga aona muakaundi make mubhangimo kwai abatiwa nomhosva idi yokudya mari yesiri yake kwai akaita kuba ndokuba chaiko aidi pakaita kunyangariwa chaiko ticharinga kuti achakona chere kuibenhutsa kana kuti akutopinziwa mujere ipapawo senegal ndo yakazowina mutambo afcon aiwa tinovatenda tichimakorokoto takadaro zvedu tagumira pano kwanyasi ndini wenyu mhanduwe wonhau.